njuzi yanga yane 3 years iri pasi pemvura ichirikavha ichiroama recovery waiziya vhara amaamira ndichienda chi pamusoro pemvura ndinoona chimufese vhasvika padenver ringa bheri bvabuda shamwari yacho nayanzi nani but shamwari yacho inenge yakawaipwa memory so ainaumbomuziya waiziya that ayo ibva panapo donetsa chijunje waiziya bhebhi zvakamurwadza bvakuto bhabha iswa kudai pachi bhabha iswa momzi yemufesi junje ichibva irase chibva yabatikira muchiraundi bhati ndiani kwari kutsvaga chimwana wangu orit pinda titese tipinde mukati achipinda but bhebhi rakatosvika richiona padheni paranga riri paizi hapana kumbochinja nothing much waiziya because ranga riri familia rakambogara padheni apa tiri timu rasingaziyi kudai sorobva ranotanga kutotora matishu tora haro matishu mara paigara matishu bozi raipaziya paka rakambopagara varatomhanya utoile uinanda oshamisa iyo bhebhi rinoziya pana paunge zipu rakambogara pana wai riri familia nemasini mira ndifonere chi mukomana bvatanga kufonera junje kuti chapane kabhebhi kauya pana pakarefu kane bvudzi rakareba kaka iyoyo itaipi yako kanyama last ujunje achibva atomhanya achisvika paipa achisvika achiona njuzi wangu vatanga kufamba step by step vachienda vese kuvachi approachana kudai so waiziya but mfesa vabvunza kuti ndiwani waiziya kuratidza kuti anga akanganwa njuzu njuzu yakaita kuremerwa bva yamutarisa kudai so waiziya mufesa anga akanganwa anga akawaipwa memoro but ndiwani bhebhi rakatanga kudonha musodzi chiuyerera musodzi bvatanga kutaura nechemumwoyo mayo kuti I love you I love you but mufesa hana umbozvinzwa bozi anga akanganwa rudoro but aini ndakufanira kuta ndakufanira kubudika iwo ndiwani kutsvage padheni pangu achibuda iye bhebhi abva atanga njuzu bva yateera chimhanya ichida kumuona kudai bva kudai mufesa baya haa yakatanga kurwadziwa yakatanga kushungurudzika bva yagara pasi iwe bva yatanga kuchema ichishungurudzika kuti dai ndisina kumbodzoka dai ndaga rangu pasi pemvura ichidai so mufesa abva atanga kusvika ngane umbrella wangu ah shit man damn it.